vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Iniwo ndiri kutsvakawo vanhu avo vanokwanisa kundibatsira. Inini ndiri kurarama ndiri munzvimbo yechivhu, but please do not share my numbers with anyone. What I prefer is kana kuine vanenge vachida kundibatsira vanokwanisa kundipawo madirections ekuti ndinokwanisa kuenda. So mukoma, ndinewo secret iro randinaro, iro riri konzeresa kuti ndisakwanisa kuroorwa, uye zvekare kuti ndinge ndichiti wose uyo wandinenge ndapinda naye mumarriage munhu iyeye ndinobva ndazomukanganisira upenyu hwake. Ndinowanzokunzwa masecrets evamwe avo vanoti kana vakangotanga kudanana nevakomana avo vavanenge vachidanana navo, zvino vakomana vaya vanobva vazotanga kusangana nemabad luck. But inini mukoma, zvinotoitika ndezvekuti ndinoti kana ndikatanga kudanana nemukomana wandinenge ndichidanana naye, then shavi riya iro randakaita rekutemererwa munyama dzangu nagogo vangu, shavi iroro mukoma rinobva rachizomuka. Zvino ndinobva ndazotanga kurota hope, ndinenge ndichirota hope, ende ndinoti kana ndamuka paya ndinobva ndatoshanyira mukomana uyo wandinenge ndichidanana naye. Mukomana uyu ndinobva ndaenda ndobva ndanomutemerera nyora, kana kuti ndinobva ndamugera vhudzi rake sezvandakaita kamwana aka mukoma kainge kakaunzwa kuZim kachibviswa kuSouth Africa uko kune vabereki vacho. Saka amai vacho ivo, even though vakaroorwa somewhere else, but mwana uyu vakabva vazoti ainge achifanira kuti ange achizoya kuzogara kunoku kuchivhu. So zvadaro mukoma ndakabva ndangoboyekana, because motikari rinodhiraivhwa nemurume wacho rakaita kuya rine number plate yeGP. Ndakabva ndarwadziwa, ndikabva ndati for the why vamwe vanhu vachiita sekunge vanobudirira muhupenyu apa isusu vamwe takatonaka tisina varume. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti kamwana aka ndakazokamukira usiku. Zuva iro rakainge kachinzi ndo zuva rakanofanira kutanga kuenda kuchikoro, ndakakamukira usiku. Pakati pawo usiku ndikabva ndangokaruka ndatobuda panze, ende kana zvoitika ndinenge ndisitomborina kana control, then ndikabva ndazoenda ndikabva ndanokadana. So ndichinokadana kudaro ndainge ndichiti Precious, not a real name, Precious mukatinge tichitamba. Saka ndichiti Precious kudaro ndainge ndatora voice, ndakatarisa ndikabva ndaona kuti kamwana aka pakakainge kachiriko kuSouth Africa kainge kaine mafriends ako. Saka ndakabva ndazotora voice reumwe friend yacho ndikabva ndadzoka ndikabva ndaitawo kamwana kadiki saiyewo. Then paakangonzwa voice akabva atoti shamwari yangu yekuSouth Africa yauya. Saka achitaura kudaro ainge akatorana nagogo vake. Saka vakangofungidzira kuti maybe ihope dziri kutongorotwawo nemwana zviya zvekuti munhu ari kufunga mafriends ake. Vakabva vangomuti iwe vata mhani, why uri kuvhumuka kudaro, zvekuti ipapo dai vainge vari umwe munhu dai vakamuka vakaitawo zvinoitwawo nevamwe vakangwara kana kunamata kana kumwaya salt kana hupfu, ndingadai ndisina kukwanisa kuzomutorera vhudzi rake mwana uyu. Saka ndati Precious mukamhani, Precious mukatitambe, ndokubva avhumuka zvekare. By that time paakazovhumuka ndainge ndaita kuti gogo vake vange vachizobatwa nehope. Akabva atomuka Precious uya ndokubva atotora makey. Mushure mekunge atora makey akatoita zvekutozvikinurira door paya, ndokubva atoti ko ndiwe, ndokubva tatanga kutamba paya. Takati tichitamba ndainge ndiine chigero icho chandainge ndiinacho, ndokubva ndatomugera vhudzi rake. Ndamugera vhudzi kudaro ndikabva ndamuti chenda unorara, ndava kudzokera kumba ini. Ndokubva atodzokera mumba, ndakamumirira kuzonosvika achizonokiya door. Mushure mekunge akiya door ndokubva ndatofamba ndichitodzokerawo kumba kwedu. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazoenda kune vamwe gogo avo vandingangoti ndo queen vedu, ndokubva ndazonovapa vhudzi rake mwana uyu. Mushure mekunge ndavapa vhudzi vakabva vazorigadzira. Ariko kuchikoro ikoko ndo paakabva azotanga kugwina achiita sekunge munhu ane pfari. Kubva ipapo kusvika pari zvino ndo zvaanongoita izvozvo, anenge achingogwina achiita sekunge munhu ane pfari. So mukomanashi, ini rubatsiro urwo rwandiri kuda, ndoda kuti vanhu vange vachindiudzawo kuti ndekupiko uko kwandinokwanisa kuti ndinge ndichizoenda, so that
ndinge ndichizobatsirwa. Ndokuda munhu wekuti ane masimba, nekuti kana ndikaenda kunobatsirwa nemunhu anenge asina masimba, munhu iyeye I tell you mukomanashi kuti munhu iyeye ndinozotogumisidzira ndava kutosangana naye pabonde sezvandakamboitira vamwe baba. Mukomanashi mushure mekunge ndaudzwa kuti kwainge kuina vamwe madzibaba avo vainge vachibatsira chaizvo, ndakabva ndatoenda kuya. Saka mistake yavakazoita ndeyekuti vaifanira kuti vange vachindibatsira, but vakabva vazoti sezvo pamba pavo painge pasvikawo vamwe vanhu vainge vachiratidza kuti vainge vaine mari, vakabva vachizotaura nemukadzi wavo. Mukadzi wavo akabva azoti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara pamba pavo, then mangwana ndobva ndazomuka ndichibatsirwa. Zvadaro mukomanashi vanhu ava vakabva vazondipa pekuti ndinge ndichirara, vakabva vanditi ucharara nemwana wedu, mwana wavo musikana uyo wandakatosiya ndamutemerera. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichizomutemerera at least nyora 6 dzeuroi, kuitira kuti vamwe vachazoenderera mberi nekumutemerera nyora zvinge zvichizovaitira nyore, but ndakazotadza, ndakangokwanisa kumutemerera nyora 1. So ndaiti pose apo pandainge ndichida kumutemerera nyora dzeuroi, then ndaibva ndazoona vamwe mbuya vake, because mwana uyu mukukura kwake ainge achifanira kuti ange achizoita zvekurapa. Saka ambuya vake vaibva vauya nehasha, vaiuya vakaita dutu, so nyoka yacho yakaita dutu ichida kundiruma. So ndakazongomutemerera nyora 1 chete ndikabva ndazokoniwa. But so I hope kuti mukufamba umo achazosangana nevamwe vakaitawo seni vanokwanisa kuzoenderera mberi nebasa iro randakasiyira munzira. So mukomanashi ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kunaka. Ndakatonaka chaizvo zvekutoti ndinoti paya kana ndikaudza munhu kuti handina umwe munhu wandiri kufambidzana naye, varume vazhinji vanotoramba nekuda kwekunaka uko kwandakaita. But dambudziko ndiro romukoma rekuti once ndada munhu, kunze kwekuti ndinge ndichingodawo munhu just like a normal woman is supposed to do, inini ndinogumisidzira munhu uya ndava kubatwa nemweya wekuti ndinge ndichimuitira hutsinye. Saka hutsinye hwandinomuitira ndihwohwo hwekuti it's either paya kana tikasangana pabonde tisingashandisirani dziviriro, munhu uya ndinobva ndazomugadzira. Ndinotosarudza kutoti ndinge ndichibva kumba kwake kusleep over ndisina kuzvigeza sikarudzi yangu. Ndinoti paya pakunogeza ndinobva ndanyenyeredza sikarudzi yangu ndoregedza kuigeza, kuitira kuti urume hwake hurambe hungorimo. Then kana ndazosvika kumba ndinotosarudza kutoti ndinge ndichitotonona ndichimanikidzira kuti urume hwuya hunge huchizobuda hwose. Kana ndadaro munhu iyeye ndobva ndamugadzira. Shuwa kugadzira munhu wekuti ndinenge ndisisina kana basa naye, zviya zvekuti uko kwaachazoenda kana akazorora sikarudzi yake inenge isisina simba, ndinenge ndakabata musana wake. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvinotyisa dzimwe nyaya dzavataura apa dzinoita kutenderedza musoro, dzinotyisa. Hey pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomanashi, first of all thanks for accepting me. I am a single mom of 2 and I am 46 years old now. I follow all your programs of confessions on YouTube and I have learned kuti you have touched many souls and have changed a lot of people's lives. I write to you because I am asking for help. I am asking from your readers and listeners to give me a helping hand. I don't know what to do right now. I am working as a domestic worker and working hard to raise my kids. I have a child in university. The fees I have managed to pay, but what I am asking for is for food for my child. Today, as I write to you, he does not have anything. I don't have anyone to borrow anymore because I already did to add to the fees. I want my child to study, so one day you will help the people of our country with the child is studying. Please help. I am clueless. I am in pain thinking of all of this. I will appreciate if I get help, and thanks in advance to those who will. I will follow if you post. Please notify me. Mukoma, it is difficult. It's so difficult. Mwana wangu ari kudzidza kumusha ku university ikoko. He is very very intelligent. Ari mu second year. I can't let him drop out because of food. I need help. I can't sell my body. I have never done it.
Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kune avo vanenge vachida kuvabatsira, please munouya kuinbox kwangu tobva tiona kuti mwanakomana uyo angabatsirikana sei. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukoma muri sei? Hide my identity. Inini nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndiri murume ane makore 29 years ekuberekwa. Ndinogara kuDZ mukoma nashi. Ndine nyaya yangu. Ndakaroora mukadzi wangu muna 2019 last year nenzira yekutizisana. Takatanga kuchaya mapoto dzinenge 2 years mimba ichiramba kubata, but semunhu ainge achida mukadzi wake ndakashingirira 2 years tichifamba mumaprofita kuti mukadzi ange achibatsirwa akwanise kubata mwana, but mose mataifamba ainge achinzi iye ane jeko racho ronzi ijeko rebaro. Saka vana ambuya vangu vakabva vatanga kuti tava kuda pfuma yedu ndiko kuti ange achizobata mwana, kana pasina izvozvo abate mwana. Nyaya iyi takainzwa nemakuhwa nevamwe sekuru hanzvadzi yana ambuya vangu. Saka ndakabva ndaenda kunobvisa tsvakirai kuno, asi tsvakirai kuno iyi yakanosvikira kumba kwa mai vemukadzi wangu. Ndakaendesa 150 US ndiyo yainzi iri kudiwa. Mari iyi ndakanopa amai vake nekuti mukadzi wangu ainditi baba vangu vane mumwe mukadzi, saka mai nini vangu havadi kundiona pamba pavo, saka hazviite kuti unobvisira mari yangu ikoko. Ndakati it is fine, ndakanobvisa masungiro asi ndakanobvisa kumusha kwa mai vemukadzi futi. Mukadzi wangu akazobata pamuviri, iye zvino ava nemwana. Mukoma nashi dambudziko ravepo mukoma nderekuti mukadzi wangu ava kupenga kurasika njere, zviya zvekuti everyday handirare ndichimuchengetedza ndichitya kuti anokwanisa kuuraya mwana. Ndakaudza amai vake ndikati ndizvo zvava kuitika pamwana wavo. Vakabva vazoya kuzomutora, asi havana kupedza 2 days naye vakabva vazomudzosa kwandiri. Vakabva vanditi munhu uyu ari mumaoko ako, saka enda unozivisa vana tezvara vako kuti mwana wenyu arwara. Vana tezvara ndakavafonera ndakavaudza situation iripo paground, asi vana tezvara vakabva vatanga kundichinjira vakanditi vainge vasingandizivi kuti ndiri mukwasha wavo nekuti ndainge ndisina chandainge ndakavapa. Saka ana baba vemukadzi vakabva vanditi kana muchida kuti tinge tichiuya kuzotora mwana wedu tinoda mombe 4 dzinotsika. Kana mukatipa mombe tinobva tazofamba nemwana wedu. Saka iye zvino ndava mushishi yekutsvaka mari yekunobvisa kunana tezvara kuti vange vachizofamba nemwana. Apa mukadzi haasi kumira kupenga. Hama dzangu dziri kunditi enda unodzosera munhu wako. Mukoma nashi ndinotombobatwa nepfungwa dzekuda kuzviuraya nekuti ndaremerwa. Saka iye zvino mukoma ndipo pamira nyaya yangu. Ndava kutsvaka imwe pfuma yekuti ndikwanise kunopa vana tezvara kuti vauye kuzotora mwana wavo. Ndoda kubvunza kubva kune vedare renyu kuti nyaya iyi ndoifambisa sei. Kana mukaona munhu afugura hapwa anenge apererwa, please help me, ndiri kutsvakawo advice. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Pari zvino mukoma titori pama1. So zvakaitika ndezvekuti isusu panzvimbo apo patinoshanda tiri 6, saka umwe neumwe ane mhuri yake. Saka taingoti pose apo mapassports edu paanenge apera mazuva taibva tangoenda tose. So mukoma nashi apa tainge takabatisa umwe malaicha uyo aigara achinoti stempera mapassports edu, but murume uyu mukoma haachadaviri macalls edu. Akasvika pakuti kunyangwe ukatenga rimwe sim card uchiti unge uchimufonera haachadaviri macalls, unofona kusvika waneta. Murume uyu mukoma nashi takamusendera mamessages tikabva tati tiri kukumbirawo kubvunza kuti kumapassports edu akafamba sei, kuti anawo here, akatorerwa here. Changa ndichida kuziva kubvawo kumhuri yeZimbabwe ndechekuti in the event yekuti murume uyu aramba akangotinyararira, what if tikazodzokera kumusha then tobva
aplya mamwe mapassports patinozodzoka nepabhodha hatizobatwi here, because apapa hatisi kuziva manje kuti mapassports awa akarohwa bhani here, akaraswa here, akatorerwa here. So murume uyu mapassports awa takamubatisa, this was last week, kusvika pari zvino mufesi uyu haasi kudavira mamessages oro macalls edu. Saka mubvunzo ndiwo mukoma wekuti kana tikatora mamwe mapassports pabhodha paya tinofanira kuti tinge tichizvifambisa sei, togara tatongotaura here nevamwe vaya vanobatsira vanhu pabhodha kana uchida madays, kana kuti tinofanira kuzongoita zvivindi zvokungoenda obva wazongonozvidhindisira. Saka ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu. Kana mukazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Zvaizvezvi mukoma tava kutongorarama nekuti kana tiine chatinenge tichida, it's either tinokumbirawo vamwe avo vanogarawo kuma-areas kunoku kwatinogara kuti vange vachitiendera kutown like tigere kumaprazi zvedu. Saka tinokumbirawo vamwe vemuno kuti vange vachienda kunotitengerawo zvatinenge tichida, sezvo iri iyo system iyo yatanga tagara tichingoita kuti uyo anenge achienda kutown anokwanisa kubatiswa nevamwe obva vanotengera vamwe avo vanenge vakubatisa izvo zvavanenge vachida. Dzimwe nguva tinongokumbira murungu paya paanobuda obva atitengera zvatinenge tichida, but upenyu hwekurarama usina kana chaui nacho zvinonetsa mukoma nesituation iri munyika. Zimba rine hutsinye kana mukazogara zvenyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Hei, zvakangoma hazvo vedu we, asi ngativabatsirei mucomment section. Mubvunzo wavo ndiwo wekuti hanzi tinenge tava kuita sei in the event yekuti tanotora mamwe mapassports kumusha pabhodha paipa togara tadhila here nevaiva vanorova madeals ekuti unge uchizowana mazuva oro unongoenda counter uri wega. What if ukaenda pacounter paya passport yako ine bhani? Ya pakaipa. Ngativabatsirewo mucomment section.